Tinokudokesa yemabuja atauya anodzanyasi zvoro chisere mwedzi uno wazvita. Tirikutanda unye paya kuti paina Chamisa ndinondoda mabhiriyoni mana ano mamiriyoni mazana matatu 4.3 billion mari yekuAmerica pachirungu. Kwai kuti zviite zvakanaka zvomagetsi zvi. Kwai ipapa ndikandoipuwa mukana basi hundoita zvibodzi zvokuita kudadisa chaiko ndinondoisa mamiriyoni mazana matatu. Kuti nadzirise nyaya dzokuti wanhu wapuwa magetsi kwese kwese nokutekaidza tambo dzomagetsi kuti nyika irambe yakajeka. Rekai tigoona kuti gore rinouya wanhu vachamupachire mukana kana kuti zvinenge zvichienda nopamwe. Wamunangarwa waburitsi waizvezvi kuti kwai vakagonyepa zvavakareketa mugore 2017 pakagwarashiwa moto. Wanhu wokumbare dzimba dzikaparara mhuri dzinosvika gumino ina dzikasara dziri bepo kugara. Kureketa kuno kwai warundogara heno mawarundogaramo nokunaya kwokurikuitika paribechi zvino heno kuti wachaita sei peno zvatiri kureketa zvichasvikawo kunzevedzawo wakagoita tuzvino kuti zviite zvakanaka. Mai munangarwa kwai vagopuwa PhD yavari bekusenzera. Kwai PhD yavo iyi wagopuwa nochikoro chofundo yepamusoro chozoom. Wasimbisa manji ipapa kuti wachizonzi dhokota amai. Zvawaida zviya kutedzera zvaiitiwa Giresi Mugabe. Gore rinouya iri panenge pakaita kunyangariwa. Rekai hedu tirambe takaringa. Kwaino bato reZANU-PF richisenzesa masangano akaita sana Many Believe waED. Kwai izvezvi zvakaitiwa nozeki zvokutaratara muganhu mitsva zviripo pazvakadhakiwa. Kwai izvo zvawakaita zvozeki zvawakatadza kunyatsoita zvinhu zvakanaka. Rekai tigoramba takaringa. Ukaona wachitochemawo naiwo wari kuziva kuti pane zvimwe zvinekunha zvakavhiringika ipapa. Asi rekai tirambe hedu takaringa. Tinenge tichikunyepai panoburitsiwa kuti zvamira sei. Dare roparamende ragore reketa iro kuti kunogona kundoita nzara kureketa kuno gore rinouya. Wari kuti iwo kumema kwavagoita nokumaira kwavaita nzvimbo dzomatunhu akasiyana siyana wari kuboya kuti wanhu wari bekunyatsorima zvizvino hwendo huno zvokuti kana zvikaita kudari pfumbudza inenge yafoirapo kare iri makore mangane tichindofoira chinhu chibodzi panenge paribe chiri kuchinja. Heno kuti zvinenge zvichiita sei nzara inoramba yakatoita kugara vanhu matunduru. Vanhu vachasunza zvakaita zvakaramba zvakadandi nokuti kwai hekita ibodzi ndo iri kubudisa tani ribodzi nzvimbo zhinji pavari kuringira mamiriya zvakaita. Idi heno mabi yangu hwendo huno kuti zvichaita sei. Tiri kufara unye paya kuti Tsitsi Dangarembga aitsiwa muno rimwe bepa nhau kumadoka zuva kwai agonzi ndiye mumwe wanhu kadzi wanoita makumi mairi nevashanu wanoziva zvokuti wakunidzire mwoto nokumiramira kuti vanhu vese vateedzere zvavari kureketa. Tinoramba tichizvitenda. Pachirungu kwai inonzi 25 influential women. Aiwa tinomutenda tichimuti makorokoto. Tiri mune iwo wari kupuwa mubayiro waHopewell Chin'ono pokare agopuwa mubayiro unonzi weAnti-Corruption Excellence kukata. Tiri kumuti makorokoto ari kuramba achisimbisa nhau yache yekundopuwa mubayiro yekuita tuzvino iyi. Vamwe vanobva vaita kubuda bhibho chaiko nokuhwadziwa nazvo. Dare guru munyika kwai ragoreketa iro kuti Max Monjani agotorehwe hache zvinhu zvache zvese zvaari kuda kusenzesa zvakaita somotika pabodzipono dzimba pabodzipono matarakita nomarori zvitohwe zvinonyaya yechimanjambudu uori hwaakaita ari kukotiko. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichidini asi kuona kwedu kune chiripo chiri kuvhiringa ipapa nonyaya yekuti iye pokare ari kuda kuti apinde kuita MP wobato reZANU-PF kumazoe. Saka taakutoona ipapa kuti nyaya yachei inokona iri nyaya yekuti atadze kupinda ipapa. Rekai hedu tirambe tichiona ticharamba tichikukunyepai kuti zvinenge zvichitekera sei. Rekai tinoramba takaringa. Tanyara fani mabi yangu kwaburika pokare mumwe murume wekweduno ari kunzvimbo yeSouth Africa. Kwaiwa tsano wakagoita basa rokubhinya wabvana wavo wairi
wakagoti mwacho abata mimba bvo achimutengesa kuna sawira opasaiti paopo waigarapo mabi yangu zvakaita kunyangariwa ipapa kwaiwa mai wacho wangu walibeka nacho kureketa kana chibodzi zvakaita kuoma chaizvo tiri kuti watsano wangae wagarire mujeremo nokuti watopuwa mutongoyo upenyu huiri kugara mujeri hwii kuburika tikutoramba tichifungira kuti upenyu hwiriwu dai wabva watoreketa pachena kuti paribe kana chimwe chavanokona kuzoburika apo kare zvinonzi paroo zviya dai zvatoita kurambidziwa chaikomo wamwe wamai wokuchitumbiza kwaiva gonzi wagoite basa riribe mubhadharo romaawa anoita zana nomashanu no kana kuti wopinda mujere kumwedzi mitanhatu nokuti wakaenda kuororana nechikomba iwo wachakaroriwa nomurume wawo wangu wakaita muchato naye pakaita kunyangariwa maburitsiro aibva aita nevamwe kubva kwanzi kwai wabva watoita kuroora varume vairi imiwe zvinoita kunge wangu ari kutogara nawo pabodzipo asi mumwe anga ari kwache mumwe kwache pakaita kuoma chaiko nyasi tawadziwa kwaburika kuti kune mumwe mudzimai akapondiwa akatsikiwa nonzou akabva ajiwa nemapere mumugwagwa unoenda kukariba kana kuti chirundu uya pakaita kunyangariwa kana wakomana zvino hazvaita kuhwadza ipapa kwai gore rino wanhu vahwisana nomhuka vachibva vaurayiwa nomhuka waakusvika 46 pachirungu pakaita kunyangariwa chaipo tiri kundoshuvira kuti mweya wache uzorore murugare mapurisa izvezvo atori mukunetseka kuti mbani kwomukadzi yu wari kutotsvaka kuti vanhu vanenge vari kusaya hama yavo yochidzimai wakone kuvabata kuti penhu wangakone kuziva kuti ndiye anenge akaita penhu vanhu vakazoboyawo chero bhuzu zvayo vanokona kundovika zvichiita zviri nani pakaita kunyangariwa chaipo kwaino wakuru wehurumende Zimbabwe yaita ng'ombe dzinopfuura zviuru 500,000 pachirungu dzagogwarashiwa nechirwere chandira chinobata ng'ombe chiya wanga vari kutokurudzira ipapa kuti vanhu rambai muchiendesa ng'ombe kudhibhi nokuramba muchidzidiradira munzewe muno mumwe mese munobatirira zvikwekwe kuti zvireke kuramba zvichiparadza vakomana idi zvakaita kunyangariwa tiri kushuvira kuti zviite zviri nani gore rino dzireke kuramba dzichipfa kudando mapfuta opeturu kwaizvezvi akwira pokare kutengesiwa mutengo wacho yaakutengiwa nodhoraribodzi nomasendi 55 kubva padhoraribodzi nomasendi 54 $1.55 ndo yapo izvezvi kwai kana uri kutenga nomari yomunyika ichiuru chibodzi chino 23 anomasendi 11 $1,023.77 pachirungu kana uri kutenga dhiziri aiwa unombosekerera nokuti dhiziri radzikira nomasendi 4 kuenda padhora nomasendi 66 $1.66 pachirungu kana kuti mari yomunyika chiuru chibodzi chino 55 nemasendi 55 $1,095.55 pachirungu aiwa tiri kuvarwera manja vari kuramba vachidzikisa nokukwidza mutengo ya rekai tiringe dziri kuitika kumitambo kwai mavherasi nakamba misa mutambo wanga achida kuti uitiwewo wabvana wokuti agozive kuti mbanani vanouya niyobhora rekai tigoona kuti achauita rini kwai ati gore rinouya rindo raada kuita tinenge chiri kunyepa ipo zvinenge zvichiitika tiringe dzopasi rese makurukota omunyika yesouth africa anoita kuita kusekesa idi kureketa kuno vari kubuda wese vari kupupa furo kupaumba kureketa kuti kwai zviri kuitiwa zvokudzima magetsi nguva nefu zvisvinuba zvinofanira kuti zvipere zvinoda kubva zvarandi vamwe vachibva vatoti iwokawo kambani weescom vanenge vada kuti hurumende yedu imukihwe nevanhu nenyaya yekudzimadzima kwavari kuita magetsi imiwe zvakaita kuoma chaiko rekai tirambe takaringa iko zvinoperera nyika yezambia nomarawi dzaita inonzi one stop border post tiri kuramba tichivatenda tichivati aiwa vari kukona wozambia watoona mabhoda post akadari pokare mairi nokuti redu naoro pachirundu rakaita kudando futi pokare kuita one stop iyoyo toramba tichivarovera manja vari kuita tusvinu nyika zhinji dzikabudirira sezviri kuita zambiazvi aiwa zvinenge zvinoita kuti zviite zviri nani
wokumuzambiki wapuwa mari yokueurope mamiriyoni zana nemakumi maviri anoshanu 125 million euros pachirungu kuti wanhadzirise kahora basa tirikuramba tichitenda dai watoita kuti chimbidza chaiko penhu waibikawo magetsi anokona kuuyawo ino tikakona kuboya magetsi zvikaita zviri nani wakomana magetsi tiri kuita kuyada chaiko tikananga kusudan kwai wanopfuura zvuru zvipfumbamwe 9000 watiza kuisana kuri kuitika izvezvi idi zvakaita kunyangariwa hino kuti nyika iyi ichaita vanhu vachatogara zvisvinhu zvinochereka kana kuti zvinondoramba zvakaita kuvhiringika chaiko tinenge tichikunyepai patinenge zvatazviona kuperu kubva nozuro manhokonhoko kwanga kuri kuita batai murefu batai mupfupi wari kuita kusandurana nokusandurana wega wega ni mutungamiri wenyika akaziva kuti ada kubisiwa nodare roparamende bva ada kuedza kumisa kuti dare roparamende rinzi richiripoba zvakamukunda pai akabva atozosungiwa ndiye kutonzi kuda kutoita kuendesiwa panyaya pakutongiwa chaiko nonyaya yokuita zvouorino zvimwe zvakadandando aidi inonzi chaikuda kana chokuramba zvinoita kuhwadza chaiko rekai tirambe takaringa iko zvinoenda nyika dzobulgaria noromania kwaidzarambiwa kuti dzipindewo imo mueuropean union mune schengen yavanga vachidai unobva wasaya kuti kohokonai zviri kuita kudando asi tiri kundoshuvira kuti warichazobatana pamberi pa wachiitawo zviite zvizvino wapindewo kune vamwe kana vari kuda kupinda britain kwaizvezvi yabvumira kuti kuchitande gore rinouya mumwe mugodhi womarasha ndipo unoona kutoti zvavanenge vachireketa vakuru wonyika dzekumadoka zuvawa kuita muembe chaiko vanoreketa kwatiri kuti gorekai kuita zvemarasha gorekai kuita zvemarasha asi iyo ndo waakubenhuka pokare kuita zvemarasha zvopokare aidi rekai tirambe takaringa iko zvinenge zviri kuperera asi daiwo kwedu vachifunga waitodzidzawo kuita zvibodzizvo naiwo tiri ipapo maBuja rekai tigumire pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.